pane munhu wamwari akangondimukirira so madhezi apfuura neni akasiya Jiti akadai aitamba zvonyadzisira azodii hakutamba borodhewo muchechi Chiwenga TF Chiwenga. Okay. Hanzi anonzi Chiwenga. Ana kana ubonze aposo. Angonzi anonzi Chiwenga. Inde ndotoshamisa pane umwe munhukadzi anenge agara pasaidi pavo achibwibwinyika. Vamwe vakadzi vachitukwa uri kubwibwinyike ngavamboita zvokuparidza kumusic havana chavanomboziva. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe cheteito ana Zigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise ana Zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro. I can guarantee you that within 2 months unongo wine a minimum of 80,000 followers on social media. Lokubatikadare ana Zigo. Ladies and gentlemen, I've got a video here by Baba Harare, King David. And vanga vachitwa interview Pastor FM, and he was responding to Apostle TF Chiwenga. If you remember this video that we flighted, where Apostle TF Chiwenga was saying, Kuna Baba Harare, you don't have to leave ZveMUSIC. There's nothing really wrong about ZveMUSIC. You can pursue, it's noble, and you can still be a Christian whilst uchita says also. So Baba Harare took this as an insult, took this as an attack, and he has responded. And I fully believe with Baba Harare. I'm convinced, my understanding, Baba Harare on Apostle TF Chiwenga. Bagafunga that was an attack. But that was not an attack. That was actually a noble admonition, a noble advice. So Inini is the most ethical journalist in Zimbabwe. Panenda unangiva naita misunderstanding. I'm there kuratidza vanhu kuti no handizvo zvavaitaura izvi handizvo. I think na Baba Harare a very good person, especially semunhu akunamata. Takatomboita a discussion about ma-issues aya pa-podcast no ratakaita repadare, and then batazoita podcast now Baba Harare vachitsanangura why he felt kuti he had to leave ZveMUSIC. Ini ndini mumwe wavanhu vanobelieve kuti Baba Harare havafaniri kusiya ZveMUSIc, but that's his decision, and he explained why he felt kuti inini ndikusiya ZveMUSIc. If you want to watch the video, you can go and check it on our YouTube channel Zigo and UOB. Saka todangotanga neka intro ke video ra Apostle TF Chiwenga katakaita, and then tatanzwa Baba Harare what he has to say, and then totanga kuteerera what Apostle TF Chiwenga was saying. Tona kuti Apostle TF Chiwenga vanga vachi ataka here kana kuti vanga vachipo just a noble advice. What is surprising is that Baba Harare, after abandoning ZveMUSIc, he now plays and dances Borodeo in church. Borodeo dance was invented by Alec Macheso. Alec Macheso is not a pastor. He is an entertainer. There is nothing wrong with our African culture, Vangeli Mafolo. There is nothing wrong with the ZveMUSIc. I hope Baba Harare will hear this. God never said abandon your culture because God hates African culture, but he loves European culture. That is wrong. Ukatanga kuimba dunundu riri pachena, haikona kublema music. Music ainombo kutuma kubvisa hembe. Kusiya mazama ari pachena, kana kusungira chihembe muchiuno, otanga kunyadzisira nechiuno chako, ozoti ndakunamata. Ndakusiya kuimba. Kuimba hakusiriko kwakuchizunguza chiuno chako. It was your decision to dance in a sexually suggestive manner. Don't blame the music. Just dance in a proper way. So tichakuona ima kutamba Borodeo makasiya ZveMUSIc. Tokubvunza zvinhu zvese izvi zvinobva mufactory imwe chete. Borodeo yakabva kunyika. ZveMUSIc yakabva kunyika. So to my highlights, of course, we are going to watch a more detailed clip rekuti Apostle TF Chiwenga vanenge vachinatsokommunicata chii, but the essence of the message is kuti Jiti is part of our culture and there's nothing wrong with singing ZveMUSIc. So before taenda kuvideo raBaba Harare, tononzwa kuti Baba Harare
vanga vachiti chii. If you have got any fencing need, une chero chipi nechipi chaunoda chine zvekuita nemafence, I want you to contact Light on Fencing Fix and Supply on the number that is showing on the screen. Let me show you their page. Rakahekwa page ravo Light on Fencing Fix and Supply. It was hacked, but richine products avo ndo page iri. Munotosvika motoona zvinhu zvavakaita kumashure, munotosvika unoona maworks avaita. But kana muchida page nyowani rine updates, manyowani ndo page rinoti 4 hours ago vari kutoshowa mabasa vanga vachiita kumusha uko kwavanga vachitoisa. These guys, they are the best. Ndo vanhu vandashanda navo kumafence vandinotemba, vakomana Light on Fencing Fix and Supply. Contact them on the numbers that are showing on the screen and give them business, because hakuna vamwe vakaita nge ivo. Light on Fencing Fix and Supply on the numbers that are showing on the screen. Also, don't forget to go to comment section. Mono check a link ririko. Mono tamba ma virtual games aripapa. Tuma aveta to ana dala to anachi. Uno ndo square watu ita mari. Vakagvunza promo code. Unongo shansa promo code. Rakanzi Zigo. And you've got admiser. In rukuto tamba no singa murukuto no zvinhu zvinenge zviri kudai. But pamupasho nombochikiwa. And my bad. So we want to listen to Baba Harare. What is Baba Harare response to Apostle T.F. Chiwenga panyaya iyi? Munhu ukatendeuka, especially isusu zvokuti akatendeuka zvokuti unonge uchizika munoita something wosiya zvoita kunge zvaita kanoise, unosangana nematax obo, mamwe anobva kuvanhu, and panotoda kuregerera in advance ipapo. Okay. Because unosazvoitika ndezvekuti attack ikabva kumafenzi edu nevamwe vanhu vari kufambawo murodhi, tinongoti haiwa ina basa nazvo handituke mafanzi kana ndomaonera umwe anga ratachi tutujiti. Saka ukazondosiya type yemessage iyoyo nematambiro anofila kuti mukomana tirasisa. So titinawo papeji popa tichingoenda vachajaira vacha adjust. But attack kana ikabva kumunhu waMwari manje, ipapo manje ndo pakaita ndide songo apa ndakufanira kutoregerera in advance. For example, pane munhu waMwari akangondimukirira so madhezi apfuura neni akasiya Jiti akadai aitamba zvonyadzisira azodi hakutamba bhorodhewo muchechi. Bhorodhewo ndakatamba kuchechi kupi kwenyu. Okay. So I mean, to be precise, ndogona kutaura zita kana zvibvumidzwa meno. It's okay. If it's in the public domain, yes. Yeah. Because zviripo pa YouTube anonzi Chiwenga, TF Chiwenga. Oh, okay. Hanzi anonzi Chiwenga. Anakana ubonze apostle. Angonzi anonzi Chiwenga. Anonzi Chiwenga. I mean, to be precise, ndogona kutaura zita kana zvibvumidzwa meno. It's okay. If it's in the public domain, yes. Yeah. Because zviripo pa YouTube anonzi Chiwenga, TF Chiwenga. Oh, okay. So with all due respect, ndringoti ngavasadaro. Okay. Ndiri munhu achiri muprocess yekutendeuka, ndiri kustruggle kuda kusiya zvanenge, because Bible rinotaura kuti kana ziso richikutadzisa kupinda denga iri ribvise. In this type of life and music ishi yainditadzisa kunamba ndakatry. I think he was saying kuti Jiti haina problem. Musasiya Jiti, but zvaiitika kuJiti kana kuti matambira maita kuJiti. Is that what he was saying? Something like that. But you know mataurira avo munomaziva. Okay. Tanenge kutoda ku. So go on pa point nyandako. All right. So makatendeuka salvation is personal. Umwe nomwe munhu anoziva chinhu chinomukanganisa. So ndakatraya kuramba ndichiimba izvo zviya zvandaimba ndichinamata. Ndakatendeuka ndiri kuAustralia. Okay. Ndiri ndega. Zvokuti ndaivawa nemurume. Handifunge kuti ndingazombopusa zvokutadza kuzoziva kuti ichi chakati achiite ichinoita. Kana ndambokwanisa kutendeuka ndiri one murume through phone ndichigashira Jesu ndichitedzera munhu ari pafoni. Okay. So ndinotoziva kuti type yezvinhu izvi hazviite. Plus vanhu vakatojaira zvataita zviya zvostereke. The moment unosimudza zibhiti rinenge rizichitire chinotanga kuya mind yemunhu anotanga kuona picture iyaye even matambiro chaiwo zvinenge zvakutorema. So ndiri kungoti ndiri kutraya kutiza madhaka andaiwaya
Okay. So kumunhu wamwari kuti auye achida kundiita kunge ari kunditi aiwa dzokera uko wazodai uri kutamba birthday muchechi yazodai so it's not good. I think ndakamboona even maclip akawanda vachita kunge vanowanzira vakadzi zvakazodai kuuk muri kugeza chembere muri kudii but ibasa kune vamwe vakadzi vokutoti nekushayiwa basa vakapedzera kuita chifambi asi umwe munhu anenge achishanda kunze kwenyika kuti aise chikafu patafura iwoyo uchiseka vakadzi ende totoshamisika pane umwe munhukadzi anenge agara pasaidi pavo achibwibwinyika vamwe vakadzi vachitukwa uri kubwibwinyikei apa ndinda kubwibwinyika makubwibwinyika batidakisa nekuti kubwibwinyika vanenge vachiseka vamwe vakadzi achitukwa so ndinongoona kunge kumunhu wamwari hazvifanira kudaro ini ndakabatikana Okay. Because hatikutotai kukura ndofanira kutotukwa nevamwe vanhu kana kuwanzirwa nevamwe vanhu noti munhu anonzi apostle oro kunditsvaga kuti munina apa pakamira sei. Yeah. So I respect him neofisi yavo yeapostle iyoyo but ipapo chete ngavamboita zvokuparidza kumusic havana chavanomboziva music havana kana wani. So uchinyatsoteerera baba Harare unotoona kuti baba Harare it's either vanga vatogara vaine problem naApostle TF Chiwenga or vatone problem naApostle TF Chiwenga because ngonzwa kana mutauro wauri kuita kuti asima friendly. But what I can say is we have to respect decision yababa Harare kuti ndakusiya Jiti andiskuda. We have to respect that is what he feels kuti izvi ndo zvinondisvitsa pamberi paMwari, izvi ndo zvinoita kuti ndigare ndiri padhuze naMwari. But at the same time, I stand with what Apostle TF Chiwenga said, kuti there is nothing wrong with Jiti music. Nothing wrong at all. Ndichakusiya ivideo richiplayera Apostle TF Chiwenga vachitsura oro kuadmonisha baba Harare kuti you don't have to leave Jiti music. Jiti music haisiyo yakakukanganisa. It's our culture. Toona kuti Apostle TF Chiwenga vaituka here baba Harare oro vaivapa advice. Tozviziva kuti Apostle TF Chiwenga is a master at kutuka and insulting others. But pane zvimwe zvatongoona kuti yes apa rutaura ilanguage yavo inoita ngeri aggressive zvayo, but what he's doing is genuinely admonishing a fellow brother. So I'm going to leave you in the safe hands of that video, and I want you to comment in the comment section mondoza what you think about it. Don't forget to play my games akapenga mu comment section pa Spin City apa unongomuka waita mari unongomuka waita ze waita mari unoshandisa ukabvunzwa promo code unongoshandisa rangu inini rekuti zigo. Saka zigo. Saka watch the video. Yes, madi. Amba nedu iri kukura even macapacity installation atiri kuita atori very big. Ngoda bakwa kunaya tinombomhanya patishawasha apa. Tinoita a solar installation ye 8 kVA. This installation, what is so peculiar about it is kuti inosimudza nema aircon. Vanhu hope mamusingazivi kuti masolar anotoita kuti aircon itenderere mumba. But with 8 kVA unosimudza nema aircon. But kune mamwe futi ma6, ma4, ma3 anenge achienderana nebudget rako nekuti unogara kupi, whether uri kubudiriro kana uri kuchishawasha hills, we can cater for everything that you need. Saka tosangana kumberi ikoko. There is this musician called Baba Harare. We heard that is now a Christian, which is a very good development. At least he is closer to home. By the grace of God, one day he will find the true gospel and live a religion and find a kingdom and find God. But what we heard is that this man abandoned Jiti music. He now calls himself King David. He now sings gospel music, which again is a good development on a natural and carnal observation. But when we talk to you from a correct kingdom and doctrinal position, Jiti music
is cultural music. Jiti music is not against God. Jiti music is not a sin to sing it. It's called entertainment. What was wrong with Baba Harare is that he had inappropriate dances which were of a sexual nature. And this dance of Baba Harare was not part of Jiti music. It was his invention. Baba Harare could not distinguish between Jiti music and his dance moves. So he abandoned Jiti music because he felt that it was ungodly. There is no problem with our culture. Our culture in Africa has never been condemned by God entirely as an institution. God is the one who created culture. God created culture by creating people with different skin tones and by putting them in different geographical locations. There are cultural issues in Israel that have nothing to do with God. And we see them in the Bible. We don't follow them because there is no commandment to follow the culture of Israel. So as believers, we are able to distinguish between the law of God, the law of Moses, and the culture of Israel. God does not want us to abandon our Africanness, our African culture, in the name of worshiping God. Because if we follow the culture of the Jews, we will never be Jews. We will be stupid Africans. So there are so many things in our culture that we are required to uphold, to maintain. Jiti music was sung in different circumstances in the African culture. The African society composed the songs of war. They became part of Jiti music. The African society composed the songs by which they commiserated with one another, comforted one another at a funeral when they lost their loved ones. They composed the songs which they sang when they were working together in cooperatives, in molding of bricks, in mining activities, in farming activities. They composed the songs to celebrate great events or victorious events in their lives, like marriage and different activities. They composed the songs to praise their kings whenever they approached the king's palace. This is what the contemporary world is now calling Jiti music. Zvikunzwika? Yes. Vana zisora kurakandimaka veve. Vana maide inyarara. Vana mbakumba. Vana Jerusalema. Vana muchongoyo. Vana sinjonjo. Vana ngororombe. Dzaive nziyo dzaimbwa panhimbe. Dzanga dzisina kushata. Vanhu vari pamushandira pamwe vachisakura chibage chavo vopedza. Hari dzedoro dzobuda vanhu vapedza kushanda, vanhu vodhakwa. Vanhu voimba nziyo dzavo vachitamba vachienda zvavo, vana shangure. Dzanga dzisina kushata nziyo idzi. What is surprising is that Baba Harare, after abandoning Jiti music, he now plays and dances Borodeo in church. Borodeo dance was invented by Alik Macheso. Alik Macheso is not a pastor. He is an entertainer. There is nothing demonic about Alik Macheso. He plays music, he sings music to entertain. It's an industry. It's his way of life. As a musician, there's nothing wrong about him. What we would then condemn is when we see him singing in church that is not allowed, or singing mbakumba in church, that may be wrong.
But if you are in your home and singing Bakumba, even as a believer, that's your Africa, your African nature. You understand? Yes. So there are things that we have rejected in the name of God, and God is wondering what is wrong with us. There are things we are calling spiritual, but we borrowed them from Europe. I gave you an example, the wedding, the white wedding. It's not biblical. The white wedding is a traditional wedding of Europeans. We abandoned our traditional marriage, not traditional wedding. We don't have a wedding in Africa. We have a marriage. There's nothing wrong with our African culture, Vangeli Mafolo. There is nothing wrong with the Jiti music. I hope Baba Harare will hear this. God never said abandon your culture because God hates African culture, but he loves European culture. That is wrong. If we had a Zimbabwean dress, I would come wearing Zimbabwean attire to preach to you. Yes. God doesn't hate our own clothes, but he loves these European suits. No, he doesn't. Atitorino zvedu udofo hwedu hwatinotogadzirisa izvi zvine Kingdom series zvichida tichagadzira hembe dzedu dzekupfeka dzekuno kuAfrica kwatinogara. My believer, listen to me. Let us not pretend that we now know God more than he knows himself. Some of these things are not even in the scripture. Muri pamariro muchiimba ndimi makauraya. Hamuna kutadzira Mwari. Asi hazvinei naMwari zvamuri kuita. Zvinhu zviri zviviri zvakasiyana. Zvinhu zvakawanda pastor. Zvatinoita zvisinei naMwari. Tinozoita zvedu mumhengera mumba kana tasvika pachechi tonyepedzera kuti zvese ndezvaMwari. But zvinhu zvingani zvaunoitira Mwari mazuva ese. Pastor, tikakubvunza izvi kuti mafuta amazora anonzi chii? Mungatiburitsire here vhesi kuti maazorera Mwari mafuta iwayo? Hapana vhesi yemafuta. Mazosiya kemfa sei? Zvina Satani mukati zvamaita izvi. Let us not pretend that God wants us to, he wants to micromanage everything that we do. There are things that he allowed us to do. So culture is checked and balanced by the gospel. So there's nothing good about what he did when we ventilate his deeds from the lenses of sound doctrine. God does not hate Jiti music. But if you start to provoke people into fornication through a suggestive, sexually suggestive dance, don't blame the Jiti music. That was your decision. All right. Yes. Zvikunzwika izvi? Yes. Ukatanga kuimba dunundu riri pachena, haikona kublema music. Music hainombo kubvisa hembe, kusiya mazama ari pachena, kana kusungira chihembe muchiuno, wotanga kunyadzisira nechiuno chako, wozoti ndakunamata, ndakusiya kuimba. Kuimba hakusiriko kwakuchizunguza chiuno chako. It was your decision to dance in a sexually suggestive manner. Don't blame the music. Just dance in a proper way. So tichakuona makutamba borodeo, makasiya Jiti music. Tokubvunza zvinhu izvi zvese izvi zvinobva mufactory imwe chete. Borodeo yakabva kunyika. Jiti music yakabva kunyika. Mangani izvi zvimadhensi ari kuitwa muchechi akatorwa kunyika. Idzo chechi dzemakristu dzine madhensi muvhechechi here idzi? Hadzina idzi. Makristu anotora madhensi moves kunyika. Ongozovamodifya kuti zvinonyadzisira zvongobviswa so, but yongoramba iri borodeo iyoyo. Borodeo dance. So mukasiya Jiti music mukauya kuborodeo yemuchechi, hamuna zvamaita. Mabva kuPithom mukaenda kuRamesses. Yes, Egypt. But you are still in Egypt. So what are you suggesting, men of God,
What I am saying is what Mr. Baba Harare should have done was to modify his conduct to fit the character of a believer. Continue with his Jiti music, but then he should have bridled his dance moves, bridled his character, bridled his conduct to fit the context of a child of God in decency and modesty. But the cultural music has nothing wrong with it. I listen to Lucky Dube myself. I just want you to know, maybe you say, Apostle Chiwenga listens to our church music all day round. It's a lie. I love the message and the instruments that he played. When I do so, I am not praising God. I will be entertaining myself. God never said, once you become a believer, you should speak in tongues for 24 hours every day. We watch news on BBC, that's entertainment and edutainment. We watch movies. Yes. There's nothing of God in those movies. Tuona movies. Isusu anu amwari tuona movie. Totukwana wangu garaya patimboona movie. Today is movie night. And when we see movies, we watch movies, whatever is inappropriate, we skip it. And after that, we don't say glory to God. We don't. We were not glorifying God in this movie. It was that is just socializing with my children. Yes. So don't pretend to be more holy than God himself. Saka kana paine ma lyrics anonyadzisira anobviswa vanhu voimba zviri decent. Iyo African music yanga isinganyadzisire mufunge. African music had 3 agendas. The first agenda was to make people happy. It was entertainment, pure entertainment. African music was also educative. You understand? Yes. Zisorakandimaka yaitove song yekuti ngatirege kuvengana. So it is done in a comic and jestful manner. Let's not hate one another. Manje ameno kuti zvichapera sei tikaramba timakana kudai. Ndizvozvo. Yes. Maidei nyarara ikanga ichimbirwa maidei anga afirwa namai vake. Rari ririyo rwefuneral. There was nothing ungodly about Maidei Nyarara. It's a cultural song. It's a Jiti song. So you don't listen to Jiti music anymore. You listen to Jay-Z. You listen to Beyonce. You listen to Rihanna. You listen to Kanye West. You listen to R. Kelly. Huh? What is the difference? R. Kelly is not a gospel musician. He's a worldly musician, just like our Jiti music. So I just wanted this thing